kuda kupinda politics. Kana kuti leader chacha headmaster anokwanisa kumbozvi mati ndepi ukaona une kamweya kekumbotanga wazviblema iwowo wada one true leader chacha munhu anogona kuleader mufamily, a leader in the house, a leader munyika, a leader kubasa, uri manager. Listen guys, even my managers, one good quality, a good leader anotanga zviblema iye. And listen, don't ever blame yourself for anything. So do your best kuitira kuti usazozviblema for anything. Even pa relationship chapo kana relationship yakuparara, rega kumbo do your best kuiti irecover, kutry kuirecoverisa. That way kana mukazosadzokerana une uchinyatsoziva kuti ndakaita zvangu, ndakatry my best to save this. Ndombogara ndichitaura kuti vakuru vanoramba vamwe ipapai parelationship, nyaya dzemarelationship, nyakuramba munhu ndiye nyakuzvidemba kazhinji kacho. Nyakuramba munhu haafi asina kuzvidemba. Right. Tombosiya izvozvo zvedu. Tombodzokera kunyaya yechikepe chacho. Munhu abonderwa nechikepe chisina munhu anga achichishaudha chichimuvinga. Panguva yanga achichishaudha chacho dai anga aisaila akaenda nepasaidi chaimupotsa. But akasuma kuti mukati mune chii? Akasuma kuti mukati mune munhu ndokutanga kupopotera munhu ari kuuya. Motikari ikabva yakakunanga ichibva uko, ukapopota usingazivi iri pamateru, iri kufamba yega, pane yanga yasiiwa isina handbrake, ikakurova isina munhu, iwe wanga uri busy kublema driver. Une driver anopenga uyu ari kudriva mota chivinzi, une driver anopenga iye mwe blame iyoyo. Once again, a good leader kaini. Yes, Leon. Tobiye nayo pasa umana msande vunza zvakwanda. Right. Mapaso zvinhu zvacho zvawandisa. It's so easy to blame other people for your situation. But it's more productive to search your faults, your own faults, your own past actually. Kutuze chii chakakonzera. Ngatimboitai ma-revisits. Even ingava relationship chachayo. Kuti but ndakazorambana naningi. Hapanawo zvandaikanganisa here. Unoziva dene munhu dei panoagiwa vanhu pese pano Mwari, right? Dene ma-arguments asingambolasti. Chinopa kuti ma-arguments aramba achiendera mberi inyaya yekuti pane vanhu two vari wrong. Nekuti vanhu two vari wrong vakakweverana jira rinodambuka. Kana mukadhonzerana jira ukaziva kuti no, iri jira handisi kuzoriwana munhu anodori determined kuti dambura, ukamurega achienda nejira unokwanisa kusara nepilo. But most of the time tinoda kuti ngaridambuke zvaro, ndotora hafu. And by the time harinodambuka jira riya riya, dzimwe nguva unosara nechikona, umwe ndiye anoenda ne3/4, kana kuti mese munoridamburana pakati rosara singafukiki, mofa nechando muri 2. So ma-arguments mamwe anoitika yaka dene kuchinzi pane munhu anenge ari wrong one, dene asingambolasti. Chinozopa kuti ma-arguments aramba achiendera mberi ndechokuti panosangana vanhu two vari wrong. Makamona zvinoita magnet dzikadai so negative nenegative, and this is not negative. We are men hands my taiti chikwanta zishong. But my like charges, unlike charges attract, like charges repel. And guys, when they forgive, I'm not a biologist, I'm not a scientist.